Muri Zimbabwe mutino kuchingamidza zvekaro pano paSly Media TV patiri kufamba nenyaya yekupondwa kwaGladys Chidaro. Iye zvinezve toda kuti tiwane mukana wokuti tikurukure naSabhuku vari kuward 27 uyo zvakare vari kansela. Zvinonzi izvo vakomana vakauraya Gladys kuchamba vakatombobira maimembere kuvillage 4 kwaMatanda mubhuku raSabhuku mushonga. Maimembere vakachekwa magadziko nemaoko vakabirwa 3400. Mumwe wavo vakomana ava vanonzi vakanga vari 6 vatatu vacho vakabatwa. Mumwe wachona pane vasara vasati vabatwa ari kunzi ane pfuti akabvuta kugorongoza. Regai titaure naSabhuku chiyangwa pamwe chete naForget tinzwe kuti maonero avo nekuziya kwavanoita nyaya iye zvakamira sei. Pane pavanonzi vakanyanya kuvara mumaoko mwakachekwa nenyama dzemagaro dzakachekwa. Amai apa vakawanikwa vekutanga vanga vari vega here? Vanga vano murume wacho akarariswa pasi akanzi rara pasi, wakatarisa pasi akakwidibira muviri wake. Ndobva vachekwa mama ndoda mari, asi chikatinetsa ndechokuti vemabhemba vakomana vakataura the exactly figure yemari yavanayo chayo yanga iri mumba imomo. Vakamurova vakamutorera mari inokwana kuita 3420. Ndobva vaenda vakasiya vavacheka. Muri yeZimbabwe tiri kunoku kunharaunda yeMarsh Central tine varume vaviri vari panapa vanosanganisira Sabhuku uyo zvakare vari kansela vachiyangwa kuti tikurukure nyaya yatafambira. Sekuziva kwamunoita veSly Media TV tinodzifambira. Regai titange nekuchingamidza kansela vanova ndoveSabhuku vachiyangwa. Makadii zvenyu baba? Tiri pedu kana makadiwo baba wangu? Tiri kunzwa kuti mugere padhuze navamukanya chingamidzai vateereri. Aiwa, toti makadii muri yeZimbabwe? Ndinonzi Forget Ndombi, ndiri mugari wemuno maMatanda. Ndisati tadzokera kuna Sabhuku vachiyangwa, tine nyaya yakaitika munharaunda ino yemudzimai ane upenyu hwakatorwa nguva isati yasvika. Mungatsanangurawo kuti nyaya iyi yakafamba sei uye mudzimai watiri kutaura nezvake mudzimai anobva mubhuku ripi uye nemhuri yaanobuda kana muchizviziva? Right. Tine amai vakashaika munharaunda muno kunonzwa Bhini kuvillage 11 kwaSabhuku mushamba muward 27 yakansela vanova vachiyangwa vandinavo. Amai vane zvavaita zvekuita mikando uye vachinzi munhu anoita zvekukweretesa mari dzezvimbadzo. Saka vakomana vedu vemuna vanonzi vakaenda masikati ndokubva vanotora mari yechikwereti vari vaviri, mumwe ainzi Panashe nemumwe ainzi woMudeputafadzwa. Ndokubva vanopiwa mari dzemukando, ndokubva vazouya kutaura nevamwe vari kuno vanova vakazoita navo basa ravakazobata pamberi ratichatsanangura. Vanonzi vakazodzoka manheru vakasvika vakavhurira mai vavo vakatanga kuvarwisa vachivatoda mari. Amai vakaitawo ruzha semunhu airwiswa, asi hazvina kukunda unzwikana nekuti takanzwa vakazenge vaiswa machira mumukanwa pakuzoonekwa kwebhodhi yavo vachinge vazoparara. Asi mbamba vakavarara imomo mune mwana akanga arimo ainzwa nekuona zvaitika nezita raakazonzwa richibuda pakuchema kwaita amai rinova ndorakazobetsera nekuti akanga arichengeta mwana iyeye. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bales wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekuMozambique, kuBeira nekuMaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika.
vanoda kutibata pamunashe bells robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muharare. Saka abata zita mwana abata zita zvakazobatsira vanhu pakuzotsvaga kuti chii chanyatsoitika. Nyaya zvishowa ikazonzwa kuti vakomana vakatombosvika masikati, kusvika vazodzoka kechitu mwana akazotaura kuti ndanzwa mama vachichema vachiti tinashe usadaro, inga mari yama muchida ndakupai koma akundiurayireiko, inga mari yama muchida ndakupai, kana muchida chingotorai mari muende mundise ndiri mupenyu. Kusvika vakomana vanotedzera zvakacheka amai vavo kusvika vazoparara. Zvadaro pakuzotanga kutsvaga kuti vanachiwa ndezvamira sei ndo pakazotaurwa nemwana ndo zvaitika. Kusvika vanhu vakazoya muno, mukomana aigara pamashops pamapfuura napapo. Svika vakomana vakasvika kune mudzimai wemukomana vakati mai guru toda kuti mutudze kuti murume ine zera akafamba sei uye hembe dzaakanga ainadzo dziri kupitipei. Kusvika zvishwambatya dzakaburiswa panzi papanika hoforosi netuma njombo twanga ainato twakabuda tune ropa. Kusvika mukomana akatorwa akaiswa mumayouth, akagona kutaura kuti shuwa nyaya ndo zvataita. Vakaburisana neuwando hwavakanga vainawo nemazita avo, vakaburiswa vese. Kusvika vanhu vakateerwa door by door, vanobatwa vachibatwa. So far takazombowana 3, tasarwa nevamwe 3 vatisati tawana. Ndo tichiri mubishi rekutsvaga tichibatsirwa nepolisi. iva 3 vakabatwa vakumapurisa ava vamukata vese vari 3. Panani nani? Panoti Nedga Banda napanashe watusha senemu yake wena anonzi Tafadzwa Mudepo. So far vakupolisi. Saka kunze kuna Brighton Membere, Sauro Dave na mumwe tumwe zati Lloyd anonzi Lloyd Marufu. Saka ndo vachirutiza izvinezvi, asi vamwe 3 vamukati. Zvichireva kuti vakazviziva kuti vakutsvagwa. Vakazviziva noti pakutsvagwa kwavakatombowanikwa vakatyisidzira vanhu nepfuti, vanhu vakatya kusvika vawana mukana wekutiza. Saka vanhu vakutongotsvagwa vakangwarira kuti pamwe dzimwewo tingangokanganiswa futi. Asi zvaizvezvizvi ndo zvazvino kuti kana pakawari amai tongonza tone dzimwe nhengo dzakavanzika dzisiri kuzika ndi zvakafamba sei. Saka ndopatiri zvine nyaya yacho yakaita pana amai vava. Pana amai takapararwa navo kunoku. Kuti vane mapatsi akatorwa. Yes. Tingati motive yavo apa yaive yemari here kana kuti yekuda kutora mapatsi ekuti kana kuti vachekerese? Isu fungidziro dinenge yakuti pamwe zvinenge zvoda kuti mhosva dziite sokuti dzinongopera simba sokunge zvemishonga. Hai zvinenge zvazvemishonga izvi. Baba changu kansela, pane zviri kutaurwa namukanya, pane zvimwe zvamuda kuwedzera here? Pfuurirai zvenyu mberi vachangu. Ndasvika ipapo takasvikoona polisi yaungana vari pakutsvagurudza kuti pangavere norumwe mazwi akataurwa nomufi panguva yanga achiurayiwa. Vazukuru vavo vakataura vakati aripo. Ambuya vakataura vachichekwa vachiti ko iwo panashe ko wakundiurayira chiko mari ndiyo yese yandakupa. Saka panashe uye ndo paakatora machira chinzi akapakira mukanwa maamai vai. Ndo paakati saka amai vavo kutopedzesa nekuti takavasiya vandiziva zita kuda swega nditodzimura umbowo. Saka ndikasvika mapurisa vakunditaura kuti ndozvo zvataurika. Papadza kudaro ndobva ndavaudza mapurisa ndakati aiwa munhu ari kutaurwa izvozvi souyu nomwana uyu ari pasera apa peimba. Akati azodzoka isuke enda kuseri kwomba takaona tenasho yaita se atiza ndobva azoteerwa mukomana yangara kwamatanda asiri mugaro yemomasi kuti anongorojo mumatownship yedu yokomatanda uku. Vasvika ndokubva atorwa. Asvika otorwa ndoona yataurwa nababa ndombi yokuti vakasvikopindirwa mumba imene mayouth yedu noti isisi kuno kuwadi 27 Chamba Mambo Bushu constituency tongwa na baba achinokufa. Tinobatsiridzana zvakanyanya nemapurisa edu mukushanda. Mapurisa akabatsirwa nemayouth kusvika muimba iyoyo ndokunge taona mumba imomo makachengetedzwa mbatya dzaiyeyu tinashe dzakazara ropa. Azara ropa ndobva azotorwa. Ndopa akataudongonodza achitaura vamwe vake vava vadonongonodzwa nababa ndombi. Vadaro
mapurisa akaenderera mberi achida kuinvestigata kuti ko vamwe vacho investigation yekuti vamwe vacho tingawanisei vamwe wasipo. Saka pakazoenda hatinozonge tazotera taenda isisu kwakareko tikazonzwa zvichinzi izvo mukadzi iyeyo ane nhengo dzimwe dzakachekwa dzinosanganisira zamu nechikadzi chakachekwa chansisipo kana pamuviri womunhu. Saka ipapa tiri kufungidzira kuti isusu machekero akaita chikadzi chino zamu unhu hwavanopuhwa nen'anga kazhinji kuti kana uchinge wapara mhosva inonzi ngozi unofanirwa kudimbura zvinhu izvozvo kuitira kuti ngozi isazokudzokera. Tasangana neshoko rokuti vakomana 3 vatisina kubata ava vawanikwa vari kunyagande vachida kuti vaTravel Road vari mushamba road pamonda kwamurewa vachinzi varoda kuti vaende kushamba. Saka ipapa tatumira vakomana vedu kuti vavachingidzire ndonge tapa report kumapurisa shamba kuti vachingidzire uno kumapurisa rino pari zvino zvasati taziva kuti vavawana here kana kuti vavabata here. Saka ipapa polisi yedu tichiri kuenderera mberi notsvagurudzo kuti vanhu ava vasina kubatwa ava tingavabate sei. Saka iye zvinezvi vakabatwa kune mhondi dzinokwana kuita 3 ndo dziripo dziri mumaoko mumapurisa. Vamwe ava havasati vawanika. Iye zvinezvi kunoku takushanda negemu nokuti vanowanzopinda mugemu ndo mavari kutizira sezvo vakawanda vacho mhondi dziri 3 dzinogara mamatanda village 4 vamwe vacho vanogara muvillage 1. Takubatsirwa negemu vari kupinda mumasango egemu izvozvi. So vari musango vari kuita bishi rokutibatsira kuti vakomana vedu tingawawane sei. Saka ndo vatazonzwa nhasi kuti aiwa vabuda mugemu vakunyagwirwa kuti vadenda kushamba. Saka pati kufungidzira kuti kana vachinge vashayiwa nhasi nopolisi vadzoka futi mugemu. Zvinosiitika here zvinhu zvakadai munharaunda ino ikansela? Mukurarama zvinochiitika kusiri munharaunda ino asi kuti muno dzimwe nharaunda ivava vanhu vaimboshedzwa vachinzi mabhodhi vachishandisa mapanga kucheka vanhu vasiri zvavo medu isusu muwadi 27 mamatanda village musanye misomo asi zvaitika kwavamwe. Ivava takatarisa vakomana 3 vatiri kutaura nezvava tingati vane nhoroondo yeviolence here? Vamwe vacho nhoroondo yeviolence yaibvira in primary mumadzibereki vavo mumamisha umo vabereki tagara tichitonga matare nenyaya vana vavo. Vana vai vachiedza kuita kekunzwisisa vanhu vanyoro asi muunhu mukati mavo mune coward zvokuti ipapa kuti tivabate vamwe vacho fanike uyo watakabata mumwe uyo ukana bhanda uyo tiri kufambidzana navabereki vavo zvakanyanya kuti tizomubata. Vabereki vakatotipushira kuti gaiti mhanye noga ndomwe kusvika taita se tavabata zvokuti unhu hwavari kuita ndichinyatsoongorora hauzi hwokuti vari kutumwa navabereki asi kuti inzira dzenhungo chete dziri kuda kudya sehonye kuda kudya zvakapfava. Takatarisa chiitiko chakadai imimisa sabhuku munharaunda yenyu chiitiko chinonyadzisa zvakadii donho rese rineri? Chanyadzisa kubvira kuna changamire vedu kubvira kuna honorable wedu kusvikira kunene wacho kanzira Chiyangwa wewadi 27 tapfekenuka zvichisanganisira zvekare nevabereki vakabereka vana ivavo. Takatarisana nemudzimai ashayiwa munhu wamunatsoziva here kuti anga achirarama upenyu hwakaita sei? Akaroorwa here? Anga ane vana? Zvakamira sei? Mukadzi uyu anga ane vana vake vangu vatokura vatoroorwa zvokuti apa vanoratidza kuti kuguma ubereka kwete kwokuti vaguma asi kungotiwo semazuva ano munongoziziva vakadzi vamazuva akabereka vanhu 3 vanoti hatichada. Munhu aizvishandira kuti pakati pekuti azoteerwa inyaya yekuti ndiye anga ari treasure aichengeta ari muchengeti wehumwe yomukando yemuklasta yavo. Zvinoreva kuti vaitoziva kuti munhu anochengeta mari? Izvozvo nokuti vakomana ava vanhu vanoita zvogoridhe. Vanhu ava vari kuratidza kuti amai ava vanoratidza kuti vaipa vanhu mari dziedze dzinonzi dzechimbadzo dzizoya dzabereka saka vagara vachitora zvokuti pakati pekuti vazonzi vapondwa zora vakapondwa nezuro wacho vakaenda ikoko ndobva vakwereta mari mwanda $100 ndopa wakasichwa pari pekuti munotowa nemari nhaya. Tinonzwa zvekare kuti vasati vasvika pana amai vakapondwa vanonzi mai ani kana muri kuziva zita ravo? Vanonzi Gladys Chidaro. Gladys Chidaro.
Chidaro vanera soko mukanyo kwa murewa uko asi vagari vemusanye village 10 Masabhuku Mushamba. Inga ndayanzvadzi vangu chaivo. Tichinzwa nemahunga hatizoti ichokwadi. Vakomana vanonzi kune kumwe kwavakambosvika futi vasati vasvika kumba kwatete Gladys. Ichokwadi vakomana vakabvira kuvhillage 4 Matanda mubhuku raSabhuku Mushonga. Vakasvika ikoko vakarova mukadzi waMhembere anga ari treasure zvakare pamaridzo mukando. Vakamurova vakamutorera mari inokwana kuita 3420. Ndobva vaenda vakasiya vavacheka nyacheka zvene kumapurisa. Papa nanhasi kana nesuwo tiri kuno tikubatsirawo mapurisa kuti tinge toona kuti ndivava here vakabva ikoko, asi tiri kufungidzira kuti ndivava nenyaya kuti mukati mavari vakomana pane mukomana mumwe asiri kubatika atori nepfuti yaakaranda zvegare kunonzi kugorongoza uko kunoitwa zvemining. Saka munhu atitene kumwe kutaura munhu atori dangerous kuti kana munhu atori dangerous maoko make because ano weapon inokuvadza. Amai avakasvikirwa kekutanga utano hwavo huri sei? Mutano hwavo hwakanaka hawina asi vakasiya vachekwa. Vairatidza kuti vaichekwa nemapanga mazuva kune mabhemba kune matemo panofungidzirwa kuti chii chaishandiswa? Vairatidza kuti vakachekwa nerudzi rwemabanga aya anonzi maokapi aya. Pane pavanonzi vakanyanyokuvara here? Mumaoko mwakachekwa nenyama dzemagaro dzakachekwa. Amai apa vakawanikwa vekutanga vanga vari vega here? Vanga vano murume wacho akarariswa pasi akanzi rara pasi wakatarisa pasi akakwidibira muviri wake. Ndobva vachekwa mama vantuda mari asi chikatinetsa ndechokuti vemabhemba vakomana vakataura the exactly figure yemari yavanayo chaiyo yanga iri mumba imomo. Zvichiratidza kuti vakatouya vachiziva kuti kumba uku kune mari yakati. Vaitoziva kuti muno mari yakati ende zviri kutarisirwa kunzi pakare papa pane mwana wababa mudiki wavo ari included panyaya iyoyi futi plus futi mwana iyoyi futi wababa mudiki wavo vanova waClaudius Mhembere akatiza akaenda kuMozambique baba wake akawanikwa futi ndiye wakare watiri kutsvaga futi ane imwe kesi iyi yauraya Gladys Chidaro. Saka tichienda kumberi takatarisa nemashoko echenjedzo imi Sabhuku uyewo zvekare muri kansela, ndeapi mashoko amungada kuudza vanhu vari muconstituency yenyu muno mune maraini ese amugere nawo? Ndinoti chenjedzo yandingape muconstituency yedu isisi yeShamba North, chenjedzo yangu ndeyekuti vabereki ngavanyanyodzidzisa vana vavo mabasa emaoko nenyaya yekuti kuranda kwavari kuita vachicheka vanhu dzikuratidza kuti vanava inyaya dzenhungo dzavanadzo, inyaya dzeurombo hwari kutadza kunyatsoshandira, inyaya dzekuti vabereki vacho vari kutadza kuvadzidzisa mabasa omaoko. Zvakare ndinopa chenjedzo yokuti vari kuita vese nezvemukando muno muZimbabwe ngavarege kukwanisa kutengeta mari zhinji yakawanda pamunhu mumwe chete. Ngavaite kuti kana kuri kunzi vangakwanise zvavo kuti tuviri kwete kuti munhu 1 angakwanise kuholda iye 3000 like ava ukwana Mhembere 3420 pamunhu 1. Imari yakawanda. Rega tidzokere zvakare kuna Mukanya. Imimi ndimwe vateereri nevatariri imi vatsigiri veSly Media TV. Iyi ndiyo hurukuro yandakaita naSabhuku uye zvakare vari kansela vachiyangwa ve-ward 27 inove ndiyo ward yakanga ichigara mushakabvu Gladys Chidaro vakapondwa nevakomana vemunharaunda imwe cheteyo muwadi imwe cheteyo. Sabhuku vanga vakagarawo zvakare naForget uyo anga achiti kurukurirawo zvaanofunga nezvaanoona nezvaanotarisira kuti zvingave zvichiitika mukati menharaunda yavagere. Mhuri yeZimbabwe tiri kupfuurira mberi nekufambira nyaya yekushaya kwaGladys Chidaro. Takataura zvekare nababa
vanedia banda momwe mkomana akasungwa vano vari kupomerwa mota yekuponda Gladys Chidaro ku village 11 kusanye kushamba kwa Sabhuku mushumba. Mbaya makateerera nekusubscribe pano pa Sly Media TV tiri kukuunzirai zvino video iyoyo nekuti musarasikirwe nehurukuro yandakaita nababa vemwanakomana ari kupomerwa mhosva, vamwe ari kupomerwa mhosva yekuponda iyoyi. Munzwe nyaya zvizere mafungiro ababa vemwana anove apa akasungwa kutaura kwatiri kuita kunoko. Naizvozvo subscribe hai pano pa Sly Media TV. Mhuri yeZimbabwe kana muine nyaya dzakadai dzinosuwisa, dzinoyera, dzinoshamisa kunharaunda yamugere, ndirovere runhare ini ndizobvesa tapfumana isimbi yebasa panamba dzinoti 263 773 761 800. Tinodzifambira kusvika kwese kwamuri. Mazuva ano ndiri muMash Central, saka torai mukana unoyu wekundirovera runhare tikurukure nezvenyaya dzinoyera, dzinotyisa nedzinoshamisa.